Hondo yamaititi naMadam Boss yemafuta ekutsukisa yaramba kupera. Maititi vati munhu wese ari kutambura nejiki ngaauye kuFelly-Glow, uye pataurwa zvakare kuti Madam Boss havana confidence nekuti manakles avo ari kuramba achirwa hondo. Zuva abva angopawo advice kuti vedway, let's fix each other's crown. Pamwe chete naMhosva auyawo akati musarambidze vanhu kuita zvavanoda neskin dzavo, vanobvumidzwa kutenga kwavanoda. Welcome back to the channel. Please don't forget like and subscribe. Tati titange kane headlines tisati tamhoresana. As anyway guys, topinda munyaya yedu. Maititi vakaenda kufactory kwavanga vaenda kunocollecta maproducts ari kuzoshandiswa kuZimbabwe. Vati ivo vari kushanda nemadoctors nemascientists ameno kana kuti anonzi maskin engineer. Zvinhu zvacho tinozviziva here, vanoziva nezvedermatology, vari verified. So vari kuti ivo kumadzimai ese ari kutsva makanda nemafuta ari kuiswa jiki, uyai tigadzire makanda. This is how far I'm going neskin care brand iri, tichidzidza zvakawanda from real skin doctors kunze kweZimbabwe, making sure maproducts edu ari organic. Confidence dzemunhukadzi dziri muappearance yake manje ukaita ganda rinenge banana rakaora zvinozoita here? Pane mafuta anotsvukisa asina hydroquinone. Ndosaka musingade Diprozona panguva yakadai. Vari kuuya zvakare nemishonga inozorwa mukati mezvidya umu nepasi pehapwa apa, pane vaya vakati tsva muzasi mehapwa, mastretch marks zvakare, nemalip scrub, zvese zvichange zviriko kuFelly-Glow. So vari kuti ivo uyai guys nekuwanda kwenyu mugonewo kutenga kubva kwavari. Munongoona those are two different products that are displayed there, pink iFelly-Glow, black and MyJuju nebhodho ravo. Kune vaya vanofungawo kuti vanoda zvekutsvukisa yeyo nyaya, isusu hatiri pano tiri kungoti isusu we don't judge, tinongotarisawo tongoti vanhu ngavaite zvavanoda. You live once, ita zvinokuitira. When it comes to my skin, I never impress anyone. My skin comes first. Vedwe vanoda endai kuFelly-Glow munobviswa mapeche. Pane auya akati inini hangu ndarota Madam Boss vatuma munhu kunotenga Felly-Glow nekuti bhodho ravaramba haro. Maititi ndokuti havangazotume havo, but ndakavaona kwaPollinator ndikanzwa tsitsi neganda ravo. But then again isu tiri vegodo as always, but chokwadi anochiziva. Sevanhu vakaona naFair pasina makeup ndotoda kuvagadzira shamu zvonzwisa tsitsi kurwa, but tichiziva chokwadi. Regai vadye mari yemarema ndovadi. Panoti pay nyangwe zvisiri kushanda, ngatitore mari mabrand ambassador manyama. Vakontinua zvakare mumacomments vakati she doesn't have confidence with herself. Either vanobuda vakaviga maoko vari mufirita, iwo manakles avo ari kutadziwa chero nemafilter chaivo. Bhodho riya hapana zviripo. Ndine vhidhiyo randakaona vanga vhaire zvavo nebhodho, asi nako ravo negokora hazvina kumira mushe. Hazvisi kunzwira bhodho, kutozoti dei pasina filter taionerera zvedu isu. Kune vanositenga kuna naMyJuju vari kuti vanotengesera maproducts avo muzvilunch box uye muzvigaba zvinenge zveyogurt, zvinova zvinhu zviri kudzosera madzimai kumashure. Pari kusevewa mari too much, hapasi kuiswa effort yekuimpressa vatengi. So ndo imwe nyaya iri kupa madzimai wari vari kutenga kuna MyJuju. Remember panapa guys, hatisi kupromota kuti vanhu vazore zvinotsvukisa, zvinhu zvinotokuvadza miviri yedu, zvinokonzeresa makensa nezvimwe zvakadaro. Isusu tiri kungopa comment yezvinhu zviri kuitika mumastreets. Please take note of that. Zuva abva aposta kati semadzimai ekuZimbabwe tinofanira kufunga nekuzvidzorawo sevanhu vanoziva Mwari. Yes, utsinye tiri machampion, as in the same breath we are kind women. Being kind does not mean you are weak. You don't have to accept it. Just be kind about it or just ignore. Ukaona when you become okay,
with kutsika munhu kana kuseka munhu ari down kusvika pakubvisa chikafu chiri pamuromo pake pamusana pekuti ane mhosva kumwe. Manheru otopfugama uchinamata kuna Mwari iyeye zvibvunze. Ndinokumbirawo kukuyeuchidzai kuti sevakadzi vemuZimbabwe, you can choose to be kind. Zvinorerutsa zvakawanda. Bvisai spirit of competition pakati pemabusiness women vaviri ava vatengese mafuta avo zvakanaka. Let's be kind, let it go. Nyadzisaiwo Satani. Team Natural, this is one of those things yatinofanira kungoignore. Sit this one out. You don't have to accept it, just ignore. Team Glow vakazvipira manje vanhu vaya havapengi, plus kuzvibika kunodhura. People have money for the things they want. Isuwe we can continue on a natural skin routine zedu. Not everything must end up in battles or judge vamwe nekuti ndivana bleach more ngatisiyanei nazvo. So ataura zvakanaka zuva apa guys. Zviri kutoshamisa ndezvokuti ko tazosvika sei pakurwira makastoma vari kufarira Feli Glow yepingiyo vanongomanya, vari kufarirawo Maijuju naMadam Boss vanongofa. Guys, Madam Boss has got 1.6 million followers. Maijuju has got 1.6 million followers. Vese umwe akawanawo 1.6 kuside kwake, umwe akawanawo 1.6 kuside kwake. Handiti munhu wese anongogona kuisa chikafu patafura. Who is wrong panyaya ini? Indakazongoona Feli akuti atumirwa vakomana kubasa kwake because that girl posted achiti before and after using Feli Glow. Ini hangu from the way I see things, Maijuju overreacted. Now zvakuita kunge mafuta avo asingaite. Remember, Feli akataura vanhu vanomunzwa kudarika Maijuju. But I'm curious kuziva kwakatangira nyaya. Nyaya yakatangira kuma awards uko pavidhio ratakaposta kumashure kune vese vari kufambirana nemunyori vasiri kunzwisisa kuti nyaya yakatangira kupi kuma awards. After that ndo pakazotanga nyaya dzekutsvuka eze. Okay guys, so tiri kuti isusu hapana need yekurwisana nenyaya dzamafuta idzi. Anenge angofarira mafuta aanomuitira, vanoda Nivea vanoda Nivea, vanoda Clear vanoda Gentle Magic, vanoda Portia M, feel free kushandisa zvamunoda. Asi yekuzoti Maijuju vatumire vanhu kushopu kwa Feli uko guys, kwari kuedzawo kuti araramise vana vake zvanokurozikamwawo kuti yes shumba varipo but akakurisa vana vake ari ega. So tinongomuti maybe single lady anditika achiedzawo kuti azviraramire nenzira yake. Osvika paya otanga kuthreatenwa nemurume mukuru vachirwira nyaya yemalunch box namafuta, zvinhu zvisina maturo zvachose. We just need to let go of bitterness. Being a woman already is difficult, whether uri kuZimbabwe kana kuti hausi. Number one. Number two, we go through the same experiences, childbirth, kukurisa vana, challenges ema marriages. Number three, we try so hard to put food on the table. Even if we are married, tine varume chaizvo tinongorwisa kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. So hapana need yekurwirana kuti uyu aita makastoma 20 kudarika ini, uyu wazoita chino kudarika ini. Hapana need yedrama rese iroro. Chatingatoita kumira tese tichibatsirana kuti mabusiness edu aenderere mberi, tichipanana maideas kuti upenyu hwedu hureruke zvachose. Handizivi hangu guys, if you have any comments on this feud iri kuitika between the two women and nekuti haisi necessary, please do leave your comments muchitaurawo zvamunofunga. Personally, I feel like izvi hazvina maturo zvachose. There are other things that maybe vanogona kurwa nazvo, but iyi yamafuta iyi, aiwa umwe neumwe ganda nderake, mari ndeyake. Zvekuzonzi uyu hana confidence unoviga maoko ake pachavo, handiti ndo vakadecide kuzvibika. Pane pamwe ukapa unoti watokwatisawo, panozongosara imwe nini yebinzi iya yekuti unogona kuzongoikandira uku, zvatorambisisa. Nyaya dzebhodho idzi tichadzirega.